Comrade, unoti iwe nyika inoendepi? Zimbabwe inogara iri Zimbabwe, haifi yakachinja. Zvatakauya nayo ndizvo zvairi. Zvekutungamirira izvizvo zvaunorwadziwa kuti nyika inoenda nevafana ava, vanoenda nayo kupi? Hapana kwavanoenda nayo. Iyo munorambidza kuti vatonge, akaunza multi-party democracy muno ndiani? Hati ZANU-PF. Takabva musango tichitaura zvesocialism yedu. Guta zhinji yataitaura ndeyesocialism, yekuti means of production inoitwa collectively owned, kwete kuitwa owned nevanhu vashoma shoma. Saka ndiwo akakonzeresa izvozvo. Saka vanozorambidzirei kuti vamwe vatonge? Kana dei vaida kuti varambidzwa yakaita one party state ka, takaramba tiri musocialism yedu yatakabva nayo musango tichida kuita zvecollectivization. Saka izvo zvekuswera kupuwa politics yekunzi nyika inoenda hakuna kwainoenda. Unongoti fawawa uchifa wakadaro usina chaunacho nekuda kutedzera zvematongerwo enyika. Haisisiri ZANU yedu yatakarwa hondo tinaizvo. Takatiri ZANU chaiyo kwete ZANU yemadzakutsakui. Ende hurumende yacho yeregini ka, zviri kuitwa zveregionalism mukutonga, yekuti unoona macabinet ministers ari enzvimbo imwe chete, kumwe kusina. Angoti adaunzi atonge anongonzi ndewekwakati, anotonga ndewekwakati. Une cabinet ipi yakayega? Manicaland ina cabinet minister here. Just example, opa hasi yokumanicaland wakatamira baba wakanga vari headmaster kumanyika, achibva waita nzvimbo ikokoko ndo anoita fanga anobva kumanicaland. Hasi yomanicaland mukaranga opa. Ngatisangotaure zvisina nebasa zvisingatipiyeyo. Ngatitaure zvemari yedu. Isoda kuguta kwete kuswera uchirwira musangano usina nebasa rese. Anenge achida zvemusangano wake ndiye anokampenia ega. Umbotoona tichienda ikoko. Iye zvinezvi hatida kumbopinda kana makampeni acho, takagara kudzimba dzedu. Toita kana titengesa madomasi totengesa madomasi towana kamari kekusaplimenta katumara tijesu twatinopuwa itoto. Ngatisiyanei nazvo izvo zvekubatirira paZANU-PF. Yanga ZANU-PF yedu yakare ya ndizvozvo. Izvezvi masarani. Hamuna kana vanhu vatakatinwa kuchimurenga wakawanda varimo. Vasara vashoma shoma. Vazhinji vacho ndemadzakutsakwa akangouya kutora zvigaro akabva angopinda izvezvi yakaitwa captured ZANU-PF yacho iyoyo. Aiwa, kana uchiramba unazvo iwe comrade, ramba zvako unazvo. Inini handingambotendi kutsigirana newe nokuti hauna kumboadhireswa pamberi pako uchitaurirwa kuti nekamari ikako ndichakamisa kana inini ndikapinda mupawa. Saka zviri kutaura kuti chii? Ndongoramba ndakarumirira kuti kwai ndikaombera chomukamwa chinodonha. Comrade, ameno itai mega. Itai mega zvetione kwazviri kuenda kwachona. Akakuudzai kuti kana yaenda ikoko inonhingirika ndiani? Ndiani akakuudzai? Makaenda kumasvikira apiko akakuudzai izvozvo? Kana zviri izvozvo ada comrade akafa unozvirambirani? Vasikana, musarambe makangoshingirira nezvinhu zvisingambokucheukai kuti kunze nokunei. Kutoita kanzero kuti no more veteran munyika muno nokuda kwomunhu ari kuda kudya. Comrade, ipapo ndinopokana newe. Ura zvako hanzvadzi, wakangopfeka bhachi chete asi hausiwo. Wakamboona ZANU-PF yekupi inoti new dispensation? Uri kupfema kaiwanepi? Islogani yokumba kwamai aniyo yokuti pfe. Iwe sara wega nayo ZANU yako iyoyo. Unonasirana nemunhu anoda kukuteerera. Kana usingadi kuteererwa unosiyana naye. Makore manga tine independence panapa zvinhu zvichingoipa tichitaurirana tiri mumba macho ukada kutaura wodzingwa buda. Saka kana wabuda kunze kwomusha unotaura neari mumba chirudziko mune madziro. Saka zvotongosiyana nevanozvikudza, vazvikudze, asi kana wazofusirwa nedhaka vachazviziva kuti takamboudzwa. Kuti zvako zvokuda kunyengerera unonyengerera chiku, ndakutosiya nhaka yeurombo mumusha nekuda kwekuti vanhu havadi kunzwisisa. Rega vapedzerane. Vachapedzerana nevanofunga kuti vakuru kudarika isu. Kanganwa kuti taitambura tichigadzira mastructures epati nguva yechimurenga tine pfuti kumusana. Mastructures ese avari kudada nawo tisu takamagadzira isu.
Saka kana vasinei nesu ngavachiita kaisu tosiyana navo, totaura tiri mumba ipi. Imba yedu futi iZimbabwe. Imba yedu is not a political party. A political party ichinhu chinogona kungogadzirwa chinotakarira democracy. Democracy yacho ndiyo yachiri kuitika. Anoitora ndiani? Hapana munhu anowina election akatora nyika akaipa Britain anoipa chirudzi. Hapana munhu anorwira nyika akatora akaipa America anovapa chirudziko America yacho. Vanhu ndiwo vanofanira kutaura kuti ngatipe America, tive pasi peAmerica, kwete maindividuals vari kutaura zvavo zvekuzvidhifendera mhosva dzavo. Vanoziva kuti kana vakabva pazvigaro vanoenda kujeri nekuti vane mhosva dzakawandisa. Mhosva vanadzo, vanoziva mhosva dzavo kujeri kwacho. That's where they deserve not to, they should not have that freedom yavanayo izvozvo, freedom yekubatirira yechisimba. Comrade vari kutaura izvo kuti tovana izvo. Saka iwe uda kutonga kusvika wachembera kusvika wasvika makore mangani? Tomboti waane 8 years uri kuita tomboti iwewe uri president wa 8 years wakusvika ku90, uneshuwa kuti uchatonga kusvika 100 years? Saka inopera sei nyaya yacho? Iwe inini ndaizviti ndakakura ndisina baba ini, ndaiti baba vangu iZANU-PF, ndo zvandanga ndichiita ini. Ndichibva kuhondo, ndiri kuhondo kwacho ikoko, ndichibva kuhondo munhu anenge achindidenha, ndaiti wadenha ZANU-PF. But zvakona yaramba nyaya yacho haichaita, haisiyo ZANU-PF yandaitaura iyai. Kona ndakuramba baba vangu wotoziva kuti zvashata. Kana uchiona ndakuramba baba vangu inini ndakuti baba hamusiri baba vangu, zvaipa. Inini ndaiti ndiri kwese ndakasenzera ku119 Infantry Battalion ndazinduna, ndikaenda ndaiti ndikapinda mumana magwegwe mumabhawa muya ukangondidenha chete ndotaura kuti wadenha ZANU-PF, uchandiona ndonzi ZANU-PF uchatiza chete. Zvakapera, time yacho inopera. Baba vangu havachandida, saka udondiite sei? ZANU-PF haichandida. Dai ndida yaindigadzirisa zvandinofanira kunge ndichiita. Dai ndida yaindipa zvandinofanira kunge ndichida. Inondida sei kana ndichiti kana ndaita zvandaita yondisunga? Iwoti kwa inondida? Haindidi. Haichandidi, baba havachandida. Saka usati kwa ngatigare tigadzirisane, tigadzirisane chi? Togadzirisana sei? Saka iwe unoda kutonga kusvika gore ripi? Paunoda kuti yaenda kupi nyika yacho? Titaridzewo nzira yainoenda nyika yacho. Comrade, isusu hatisi makomrade ekugadzira, isusu tiri chaiwo, but ukana tataura kudai tarwadziwa. Taurai zvenyu makomo, chetichaswera tichatonyengerera. Tinei sinzi tuye nenyika 1980 comrade achiri kungofamba neshoka, vari kufara. Vana vakazozvarwa 80 vavo ndo vatova nemazimota, ndo vatova nemamanjoni, ndo vatova nei. Iwe comrade wakauya nenyika yacho uchingonzi nyika inoenda kuenda kupi? Nani inoenda naniko? Nyika iyi haina kwainoenda, nyika iri muno. Vari kuita zvemavhoti nekukambena nemaZimbabweans vese zvine basa rei? Naini makomedzi munoramba muchingoshandiswa. Haungarumi ruoko runokupa sadza. Ndopuwa sadza ripi? Zvandakashandira ndonzi ndiri kupiwa nepati chii chandokupiwa ipapo? Chandapiwa chiinini? Zvandakashanda ndonzanzi usaruma ruoko rwuri kukupa sadza. Imi tichitambura kudai takazvishandira zvinhu izvi. Nhasi tisu varombo wokupedzisira. Hama dzavo vana vakazozvarwa 80 ndo vatova mberi. Isusu tichingoramba makomedzi nyika inoenda. Wabva undokambena wopuwa kachisupu wogara pasi pomuti. Makomrades, ngatisiyanei nazvo izvo. Kusiyana nazvo. Isusu tiri state property. Isusu tiri vanhu vehurumende, vegovernment. Whichever government comes is responsible for us. Ngatisazvinetsa izvo. Vanhu munoziva here kuti kwakazouya vamwe munozouraiwa? Uraiwa nani? Kuuraiwa kushoma kwokuti ku41 years ndisina chinhu. Kuuraiwa kushoma kwokuti ndinoenda ndachembera kudai kundoiswa kujeri.
makomrade mani tinozobatikana zvokuti kana ndichiona komrade anu uchiri kufamba musero by sero, branch by branch, nyika inoenda kupi kunoenda nyika iyi? Hakuna kuri kuenda nyika iripo wanapa inoendwa naye kupi? Asi tichazopepuka here tese kupepukirana kuona kuti tasafiswa for a long time? Ngatichibatanai tipuwe mari yedu. Unongoramba uchisapota vanhu vari kukusafisa, vachitora vana vavo vachiuya iwe uchitwaladha vachienda, wouya nezimota iwe uri pasi pomuti iwe pamusangano. Makomrade, nyika inoendai kuinda nani? Yaindepi nyika iripo iyi Zimbabwe yatakatsikai?